wasisoni naro wasisani sese zarmona Isha nino kumbira kuona Ewagwen Zime zangu watitwe Atichokori wakadzita wakumazuva mecha varanonakudza apa paive kusina basa sonekurova madziro kudai sona asingasvike handivoni musandinetse kweminjimananiko isina kwenda kulanchireve tatizita handivoni musandinetse tazvoona uoni tiri kuda zita rako sore zvendiblazi handioni musandinetse blazi mamuri kuti blazi ndiani mazvizwa voisi remunhurume pano handivoni unoyapana panotibvunza mazita edu kuti isusu tisanani pabasa pedu wabva kunochiri kubva kuzoshandisa chikuru hanzi ndimananiko imi bambo mikani munoziva zvekunyimisa chitupa izvozvo munozviziva handivoni blazi mukoma akaiti mawingei ndouyandiwira chitupa munhu asina zita ndosati kubvunza ikazita renyu kuti ndimani handivoni musandinetse security izvo zvakadai ndagure kutori nezvinto zvakawanda kutoona Facebook uri bhushi imbodhila nemunhu uyauya security pabasa peda patinokwenda kubasa ochibvunza mazita edu inzwe zvaanokupindurai mukamubvunza ipapapo imbodhilai naye young man chii chikunetsa handivoni musandinetse ladies inyaya handikwanisa hapedzera mene munhu yenyu daiwe chinyatsotaura zita rako zvakanaka uda kuti ndichemere kuti unonzani zita rako handivoni musandinetse imbotauro naiwe totaura naye kuti anoda fly kick yekwavhandemuya ndozvaanoda kuti anoda kumborohwa ndechemiyedzonguuya kudakudakaberekwa nevabereki vangu vakandipa zita ndakazvarwa ndisingaoni saka vakandipa zita rekuti handivoni seneme yangu sandinetse makazvarwa gore ripi ngoti mubatsire ndo vanhu vari kunzi vabatsirwe ivava vanhu vanenge vane ungadai vanyatsauexplaina tingadaita sokubatsira kudhara nekutokutsvinyira kwataita tisina kumbokutsvinyira waona sorry zvako hangatsi saka wakazvarwa date of handizive ndakangaa utsekebva pano saka tinokubatsira sei usingazivi date of birth tototiiva ndinokumbira kuona iye shuma otishandaiwe usaguma usazoratsika nekuti wona pfuma ramba uchishanda kuchanda rimwe zuva iwe utapinda etipostotovhura zvimakambani segapachide